So just imagine uri CIO, as this man I'm going to show you now. And uchidyirwa mukadzi by little boys, by ghetto boys. Ghetto boys eating your money in various lodges. So I'm going to play this video. It's so funny to say Zimbabwe, this is what it is. You are spending more of your time hunting people, hunting politicians on behalf of looters. Then you will get instead you say some kinds of So listen to this video and tell me what you think about it. This person Jangona Kiza, he claimed OPC. So zilikuwa moja sasa mgudu zote mnafugelia ule ngare kotwe abuda muloji aenda ku back city hure aenda kure kotwa ndacho tendaniswa chindi njenga pisangwe mafi imota yangu mota ndeyangu ini mabhuku emotokari ndinawo imota yangu ini hatikuda violence tikuda kurekoda evidence mukadzi ari kundi divorce achida zvinhu zvangu inini ari kundi divorce aswera achida chihure anoswera achida chihure uyo anonzi Thelma ihure remakoko uyu anonzi Thelma hure pisa ndikumbiro varume hatikuda violence pisai munga yamavhiri mota ndeyangu ari kuhura mukadzi uyu anonzi Thelma aindira apa mukadzi uyu ihure imota ndeyangu inini mota nzedzangu ane jofu neboyfriend ihure remunhu musarove vanhu. So one of the two things is that Team Racho they use force every time they are solving problems. They use force and they use bad language. You cannot call a woman Mure, just like that's what you are saying. That is wrong, that is bad. We don't want to see our people, especially those who work in those very important offices. We don't want to see you calling our women such names. Even if you disagree, musatuma kuenda kunouraya vanhu nditadza kupedza vakadzi nenzara kudzimba garai dzimba dzenyu muchirarana vakadzi murutuma nemunhu ari kurarana nemukadzi wacho. So it's bad. We just hope that we are going to have a nation where people are not being called like this, where our women are respected and are not victims.